I'll read. Acts chapter 3 from verse 6. Then Peter said, silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Taking him by the right hand. Taking him by the right hand, he helped him up. And instantly the man's feet and ankles became strong. Yes. He jumped to his feet and began to walk. Yes. Then he went in the temple courts, walking and jumping and praising God. Yeah. When the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate, yes, called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Yes. Pane murume aitirwa favor, but favor yake yawa ine maridzo iri anti zvaakagarira pageti. Pageti haana kugarira prayer. Prayer inoitwa muchechi. Pageti akagarira cash. Saka musi waakasimuka kwakaparidzwa vhangeri rinopikisa cash. Ndikati zvemari hatitotomboita mari yacho hapana. Ndokuda musi yakanyesona kuti murume ndiasinganamate zvachose masha. Because ari kurwa nechana osati nevanhu vakagarira zvisizvo. Yeti chaizvo zvinochinja upenyu ndozvawasikuda kupindira muchechi. Osati nemunhu akagara pageti. Chaakagarira ari ndiro yakuda kuti pakadwe mari. But pauya vhangeri rekuti mari hapana. Unoziva munhu akaparidza zvinenge zvinopikisa chawakagarira unozwa kunge haana kudarwa. But murume uyu ari kuti mari hapana, asi kuti kana pasina mari hapana iripo. Oza pane pamwe pekuti kushayiwa mari musakuudze kuti hapana iripo. Zvanzi silver and gold handina. Kurava Peter was more mature pazvinhu zvemweya. Akaziva kuti nyangwe ndikashaya mari hazvireve kuti handina mwari. Silver and gold hapana, but Jesu still around. Wasapane pakuti nhamu inokunyembera kuti hausisina mwari. Wasapane kuvengwa kunokunyembera kuti hausisina mwari. But Peter is mature zvekuti akasvika pakuziva kuti mari hapana, but mwari wacho aripo. Saka ndokubataiwa mari hapana, but Jesu ndiri kuziva kuti aripo. Mene vandinoparidzira kwaari masikati anhasi. Bvudzi yakaboka iudze kuti kuboka hako, but Jesu aripo. So munhu waparidzirwa kunzi mari hapana, but ndaada kukupa chinodarika chawaipiwa, nokuti mari yaipiwa yaimurega achitakurwa. Mari haina kuchinja zvaari, airamba achitakurwa asingafambe achipiwa mari. Zvinoti aipiwa lesser help. Saka munhu asiri mashuwa anogara pane lesser help, achitadza kupinda muchechi muna mwari ane greater help. Nokuti ukapiwa Jesu unofamba, ukapiwa mari unotakurwa. Ende mari yako ine problem wani vanokutakura mashareholder. Osava vanhu vaikutakura vaibenefita. Nokuti vaimuudza nechichisande kuti hatikutakure isati kwaende, hatikutakure wakawana 40 isati 30. Saka kune vanhu vaibenefita urume hwake. But Jesu kana auya vanhu ivava vanofanirwa kuziva kuti aiwa zvachinja. Kana abata mari yake nokuti akufamba ega. Bata inonzi yako. Uropafadzwa ubatewo inonzi yako. So Bible rati Peter nokubati in the name of Jesus rise up and walk. Munhu haana kusumuka nokuti Peter adarwa. I'm sure we need to read this. Then Peter said, silver, gold, and I'll give you in the name of Jesus. Rise up and walk. Let's go down. Verse 7. So utaona kuti murume uyu anzi rise up and walk, it did not rise. Yet Jesu aparidzwa ndiye anosimudza marombo. But akaparidzirwa munhu wepageti kwete wemukati. Osati nevanhu vekuti Jesu nyangwe achiita zvinhu nyangwe ukamutaura haasimuki. Mwari ndovakati let the birds fly. Nanasi ostrich haibhuruki iri mugroup rebirds. Iri Bible randinaro rakanyatsa kuda pachero kuti let the birds fly. Harina kuti koma ostrich ya too heavy. Mwari kana ati birds, ostrich is among the birds. Feathers. But the problem ndekuti ostrich ine long neck. Nekamusoro kadiki. Musoro unongoreva knowledge. Kunoti Mwari vakataura ukashayiwa kuziva. Nokuti ostrich ikatenda musoro wayo ikazvitarisa inoona dumbu hombe nemazikumbo. Yobva yakonkluda vhangeri ichitofunga pari kutaurwa naJesu. Isu hatakatoenda. But kana Mwari ati let the birds, ukangoziva kuti uri shiri chiregera kuzvitarisa tarisa kuna Mwari akutaura. Kana Mwari ati ndinosimudza marombo
kutarisa ulombe wako, looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Kwana makurukura zipenzi. So pata wa Jesu barumo ya asumuke wa itaipe panze. Kuchechi kune vanhu vari muchechi patipe panze. Nokuti Jesu achitsvagwa nehama dzake vanopinda muchechi. Vakatotuma kuti uyu akuparidza mwana wangu Mary atera nehanzvadzi dzaJesu navakomana vachimuda. Haana kumuda panze, akaparidzana kuti vari muno vanoita zvinotaura Baba ndovakoma vangu ndovabereki vangu. Ipapa shoko rekuti vari muno rakafadza munhu wese, but akazoenda deep akati vanoita zvinotaura Baba. Kunoti vangodaro uri muno uri taipe panze. Nokuti murume itaipe panze pataurwa Jesu haana kuvhunduka. Chaiwo masimba usitsana vasimuke. Peter ndokuona kuti aiwa ringoparidzwa. Takapiwa nyasha dze-right hand. Ndokubva abata neruoko rwake rworudyi. Ipapa chinoita kuti Bhaibheri ritaure ruoko rworudyi pane nyaya. Kwete left hand, the right hand. Ndokubva amubata neruoko rworudyi murume waaparidzira, ndokubva amusumudza. Bhaibheri rinoti Peter paakamusimudza amira ndopaakava nesimba. Simba raava naro ndera Jesu, but ratanga kushanda kuti asimuke ndera Peter. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti vakasakubata Mwari hakupe simba. Unambozvinzwa. Bhaibheri rati Peter wakasimudza ruoko rworudyi, akasimudza munhu akamira, and the ankle bones received strength. Strength is the anointing, the power of God. But Mwari vakatomira kuti Peter akabata munhu nomusimbisa. Kune vanhu vakapiwa nyasha naMwari dzekuti ukatobatwa nawo naMwari wacho anokubatawo. Peter, in the name of Jesus, rise up. Sana vasimuke. Jesu akutotaiwa Peter. This time ndakushanda newe wawabata nomusimbisa. Panzi Jesus kana kusimuka svika Peter asimudza ruoko rworudyi akasimudza munhu. Regani tende vanhu vanga vatakura murume uyu, nokuti vanhu vatakura murume uyu vakakasika kuuya vakatangira Peter naJohn. Nokuti dai vakasvika Peter naJohn amuchechi tsana vasimuka. Kureva kuti kune vamwe vanhu vari kushandiswa naMwari muupenyu hwako kuti vaende newe panzvimbo kwayo. Uri kuona kuti vanhu ava vakakasika kuuya nemunhu. Peter naJohn ndokubva vati nonokei. Saka usashore kunonoka kwevamwe vanhu. Nokuti vane nyaya dzinofanirwa kuvakasikira kuti vagone kusangana nadzo. Unakundinzwa. Murume ari pagedhi apa akatangirwa naPeter naJohn asimuke. Chakaita kuti vamuone, vakamuona ari pagedhi. Zvona kuti Peter naJohn kana vanonoka musataure zviri negative. Vari paassignment when they are late. Nokuti vakauya late vane latest. Amen. Vane certain level yeanointing inonzi latest. Nokuti vanotofanirwa kuuya late to release the latest. Murume aigara pagedhi rinonzi beautiful. Life yake haina kunaka, but paakagara panonzi pakanaka. Hakuna chinobhowa chekunzi uri south, but life yako iri yekunorth chaicho. Uyazana kuti iri south, but life ndeke kuwest chakachena. There are times yekuti pauri pakanaka, but kuti zvakanaka zvioneke mauri. Usakune munhu vachafimba musikana satora hama dzake dziri kunzwa kuti my cousin is in London, my brother is in Germany. Iwe uri kupi chekuti unozoona kuti pauri iwewe manje ucharambirwa pauri. Environment yako inenge iri nani, but unoona uyu ari mukesi, but kesi yake yakamuputidza nezvakanaka. Usakune vanhu vekuti the outside inenge iri right, but ukazoverify nyaya yako munzwa tsitsi kuti akomana muri nako imomo ndozviri kuitika here izve. Ari pabeautiful, but life mukati yaramba kuita beauty. Mwari ngaarivhese chese chiri beauty outside, beauty yako iri inside. So murume Peter ndobva asimudza munhu neruoko rworudyi. Munhu uyu achingosimudzwa naPeter achimira, zvanzi ndokubva ava nesimba majoni ake. Murume anamvira afamba upenyu hwake aitakurwa achichekwa pagedhi. Munhu kana achida kufamba ari mwana anotanga ambokambaira first stage. Ombonzi dena nadeuti kumira wozofamba. But miracle iyi yakajamba stage yekukambaira. Mwari ngaakujambise mastage asina basa. If mukadzi anga
akaropafadzwa zvikuru zvekuti Mwari pavakamusika havana kumirira kuti apfimbwe. Ani munhu anopfimbwa kuti azoenda kumurume. Uyu paakambosikwa kumurume straight. Osapa nedzimwe nyasha so dzekuti haukuda kungonzi hai kungonzi wedding. Ngapa jambo hai. Ngapa jambo zvekuti I want to take you out. I want to take you home. Because zvekuti I take you out imwe nyaya. Yako ngaitendere kuti I want to take you to my parents. I want to take you. Mwari ngakushatukisa dzimwe stage. Nokuti ota shayashayaka kana ane simba kuistage haijambika mukambairawo so ozodzidziswa kumira ozofamba but nokuti munhu murume saka hatingadzoreri murume mukuru pakukambaira usakune muinoda kukudzora kumashure haungadzokere ikoko watombosvika pastage. Every spirit yes setback I reverse it in your life. Every spirit yes setback I reverse it in your life. So Mwari wariso saka ndikatenda mota petrol ndodira nei ndodura chii mota nepetrol iwe ipodziwa kuti kana ndatosvika kumota kwacho kunyasha dzepetrol hadzishayike unochema nestage yekumashure wapamusora kana ndani suti yacho kudirectly made my name watowana sutu yacho kuti watobreka level iwe kune dzimwe level dzaunodzorwa nemweya china nokuti ndo zvaunongotaura atingapasvike papa takabva kwakati kwedu kunonzwana takabva kuMalawi tiri mabrothers atidaitei munhu takabva kure machaina akabva kuHong Kong vane mabusiness kure ndekupindilongwe neHong Kong nyaya haisi yedistance imentality yako akasimudzwa akafamba kwete kufamba chete rangu ratoti nekushetuka kuna kuti unenge wakukavhira time dzawaifanirwa kukambaira so kuti handikafamba kana Mwari vatinokurofatsa ropafatswa pastage yekuti hautangire kubhasikoro utangira mundege shetuka dzimwe nyaya shetukiswa naMwari odadzevanhu ndedzevanhu kana wane simba raMwari haudzokeri mukukambaira. Rega kubva kumashure kana wane nyasha dzaMwari haudzokeri mukukambaira. Akasimudzwa akamira akatanga kushetuka ndokubva apinda muchechi. Ipapa ndopanoda kuti problem ine vanhu kana zvafamba muchechi hapindi. Ukatoona auya so anoda breakthrough kana aita breakthrough haachagara ari munyasha. Usakune munhu wekuti ndakazoti machechi achawanda handichaziva kuti ndopinda ipi. Alright. Kopa aiva mashoma waipinda ipi. Inda uchinyepa. Machechi awanda ndizoya kupinda kopa dzaiva shoma waipinda kupi. Uri kunyepa une mweya wakusada kuenda kuchechi. Dzawandisa saka tichaziva. Kopa dzaiva shoma waizive. Aropashadzwa akapinda muchechi. Ndokuva mune vanhu vakarwadziwa muchechi mumwe nokuti ari pagate aipiwa mari. Vanhu vaikanda mari ari pagate. Peter ndobva ndobvasimudza munhu. Apirwa mari kuremara kusafamba. But dei akadirwa mari ndokubva atanga kufamba. No refunds. Nokuti paakapinda muchechi kunoiti tini pawaya rangu pahasha. Unosingafambi ndipe waya rangu. Kune shefa yekuti uchapiwa naMwari. Yekuti vanhu vachademba kuti pandinda kamurongera unoibashika. Hazvicharivheseka. Kana nyasha dzakubata hazvicharivheseka. Saka kuti musi uyu anga nebreakthrough yake in 2 ways. Mari yake pahomwe, makumbo ake pakufamba. Ropashadzwa uite double portion. Mari yako pahomwe, ropashadzwa pakufamba. Apiwa mari apinda muchechi akufamba futi. Vanhu vakati ndiye anenge aimbogara. Ropafadzwa zvekuti unoita kunge hausiriwe. Vanhu ngavanetseka kuti tikupira kutaura neni. Ndingi watakaenda naye kuchikoro. Vanenge vachitya kuti sorry heni kunoti tikubvunzira. Tatine wataiziva patakakura kuti ndimi. Kuti aiwa mudikani ndimi. Zvanzi paakapinda muchechi. Vanhu vakati ndiye here. Kana kuti haasiri aipota achigara pagate. Akaropafadzwa akapinda mukati. Hazvidaramike usina a sense of belonging kwaunobva kereke. Do you know the church in a value? Church, toma
Thomas anozikanwa nokunzi Doubting Thomas. Favor yake itanyangwa akadhauta zvakaramu kuti Jesu amuka. Aitamba nevanhu vacho vaidhauta. Kuti he remained part of the church although level of faith yarless. Saka chakaita kuti Jesu azoapia muchechi abatise Thomas. Inyaya yekuti Thomas anga ari pakati pevanhu. Kureva kuti sometimes your association ino-elevate you to a level yausingawani alone. Amen. Luke 17:11. Munooma peremudzi akadzoka kuna Jesu. Jesu akatobuda pacho, this one is a foreigner. Ndaporesa 10 ndakadzoka 1 adzoka muSamaria. Yeti Jesu panguva aiti ndakatumwa kumakwaekwe ndakarasika. But he said akagona kuporesa muSamaria pakati pemaJudha. Inyaya kuti muSamaria akatoziva kuti rega nditambe une vari nani. Let me associate with others. Unoshaya church yekupinda. Unoshaya a house where you belong. Unoshima a certain privilege. You know one equal with a certain type of congregation. Kunenyasha dzepanzvimbo. Genesis 13 mombe dzalota dzakawanda nokutanga kadamo. Dzakawanda nokutanga tera Abraham akadamo. Kune respect ne favor inouya kwacho nokuti vanamata. Asi nokuti wakazembera pane dzimwe nyasha dziri kufamba muzvinhu zvaMwari. Lot was never called, but he was blessed. Mombe dzaloti dzakawanda. Saka mistake yakaita kuti dzawanda manje. Anga kuti ndakuda kune mafuro ari nani. Ari kugamba kuti chawanza mombe chii. Deira akangobva pana Abrahama. Ndakanzwa kuti akabva muSodhomu raAbhashura. Asina kana mbudzi kana katsi. Nokuti haana kuzoti pandiri kubva ndopari kuwanza mombe. There are times yokuti answer yako is because of the church where you belong. Hey! Chiwaine nyaya munhu atadzira mari akaburitswa mugarden. Why? Nokuti garden yaiva area of influence in a favor yake. So there is a place where you must belong in order to a certain level of favor to operate in your life. Amen. I encourage somebody. I want to encourage James to understand. You must have a relationship with God, and you must have a house where you belong. Why don't you have such great and mashana? In one of the numbers, one to go, but you are who comes on our season. Umaba Mashana, who got to go. What you are, who know what you are. So one of the government was Sarah said, who go. Who can go Simon one and go to them about Borota. Why? Can all the mentality which is now. But one of the ends. Yes. Means fool. You must have a father in the house where you belong. Mazani wa mawani cheche hapa Facebook. Why hapa Facebook haina rent? Nani batikata makosti mukuna materi. Cheche hapa Facebook haina rent, haina machea. Kuweka logo on. Sanuza ndani we am but I'm watching online. Where somewhere where you belong. Uyakapinda mchecho. Akarizwadi paketi pandakagara ndepeche nokuti vanhu vamuporesa vanga vasingapfuure nepahali vaenda muchechi. Unacha muporesa ichechi. Nakudzidzi wewe. Peter na John havana kubva mukamuporesa munhu pagedhi vaienda muchechi. Ndokuona munhu pagedhi. Saka tsano chaita kuti mupore ichechi. Amen. Alright, vaidi nguva yekuda kuzomunamatsira kana kuti vachita zvepa-1-on-1. Chikukunamatsira mumarai. Peter na John vaienda muchechi. Ndokuona chirema pagedhi. Saka chirema ziva kuti chaita kuti upore ichechi. Kowani ugara pabhawa uone kuti unopore. So don't despise the gathering. There is a blessing. You are part of the family of God. Conference ino pane ruoko pane dzimwe nyasha Mwari dzakona kudurura bedzi using a certain vessel. Takadaro naMwari mumwe chete tine nyasha dziri different. Mwari une chikonzero sei akatidana nokuti dai dzakafanana hatidani kuti takawanda vanokushandisa Mwari. Chinoita kuti tive takawanda mune zvakaiswa naMwari. Amen.
chinoita kuti munhu wamwari agone kudana vamwe immaturity in the things of the kingdom. Vane imwe nyaya yavakanamata kuna Mwari concerning your life. Mwari vakatoti mindiro yacho is a vessel called champion people. Ukaona panoro maconference havasi vanhu ndi Mwari ari kurongera vanhu. Your right hand today must minister to the church. Peter paakamubata munhu akasimudza zvati munhu akava nesimba kunoti Jesu aitoitaimira kuti Peter anobata munhu kuwai. Ndinoti mweya mutsvene anosvika pekuti anoshanda nevanhu kusvika palevheri kuti haite chinhu munhu anoshanda naye asati aita chinhu. Peter akaenda kumba kwaCornelius akatanga kuparidza mweya mutsvene ndobva wabata Cornelius. Mweya waitotaimira kuti Peter akarowa tozobata vanhu. Mwari vasoda kuti Paul ashande basa rawo vakatuma Ananias. Ananias akanamatira Paul akatanga kuona yeti Mwari vari kutoshanda vatoti ndamusarudza vati aone kusvika waenda iwewe. Mwari anenge anotemba vanhu. Asa ndakabudza kuti haasi Abhurahamu aifamba achidira Abhurahamu waMwari. NdiMwari aitofamba achidaro kuti ndiMwari waAbhurahamu. Anenge anotemba vanhu. Mwari waAbhurahamu wanosa kwaJacob. Hapana kunonza Jacob achiti Jacob waMwari kai. Jacob waMwari. Mwari ndiye kuti ndiMwari waJacob kai. Kuti kune zvaakaisa kuna Abhurahamu zvokuti ukazemberana naAbhurahamu unozviwana nezvimwe zvaakaisa kuna Jacob nezvaakaisa kuti muna Isaac. Muna Isaac mune nyasha dzekuti even ari munzvimbo ine drought mugera anokohwa. But Abhurahamu nyasha idzodzo haana. Pakaita drought Genesis 10 akaenda kuEgypt semupoteri. Uri kuona nyangwe Mwari ari Mwari waAbhurahamu. Pakaita drought achishanda naAbhurahamu. Abhurahamu anofanira kutofamba-famba. But pakaita drought achishanda naJacob. Muna Jacob mune ability to make it despite the environment. Amen. So vandaramwana Abraham, Isaac and Jacob kuti mumwe nemumwe une nyasha dzakaiswa maari. Ena vamutari conference ndopadaparidza saka zvakambondibata ndine mweya womuroti kana unoparidza parinzi paMigus Park muroti pamutari ndaparidza ipapa second pastor ndobvaizvanhuamwari uri vakaisa chinhu ichi mandiri kudhara saka ndaimboshama kuti zvinoita here. Pray with me nanamatanayi. From that day till now pane stampede every lunch hour pamusi uyu panenge pakazara zvisingaiti. Why? Icho Mwari vakachiisa mandiri. I've done this in Bulawayo opposite City Hall. Ndakalonja street preaching. People are preaching till today. Vamuswa ndakalonja kukwekwe the same, kukweru the same. Kureva kuti kune nyasha dzinoiswa naMwari dziri different. Amen. So kana vanhu vaMwari vaunganidzwa kudai so panenge pane Mwari waAbhurahamu, waIsaka, waJacob. Kana uchidawo kuti ukohwe nzvimbo yegera nyasha dzapo ukatoda kunozviita futi wakuIjipti nyasha dzacho dziripo nokuti Mwari ane nyasha dzavakanurura. Hakuna ane zvese but kune vane zvizhinji ende zvizhinji hazvireve zvese. More does not mean all. So lema Bhaibheri rakanyorwa nevakasiyana-siyana. Rimwe bhuku rinonzi bhuku raRuth. Iye ari mukadzi vamwe vachita vakadzi avaparidze asi kana vakuparidza vanovhura bhuku rakanzi Ruth unozoona kuti vanhu vacho vari confused man. Vakadzi avaparidza hazviite. Jesu achimuka kuguva akaudza mukadzi enda unoudza vadzidzi vangu kuroti rimwe vhangeri rinotopiwa vakadzi. Uri mudzidzi kudaro ukasanzwa mukadzi unonyura nokuti achimuka kuguva akati taurira vadzidzi vangu tisangane Galeriya. Kurati mukadzi wane dzimwe nyasha dziri maari. Saka achitidana takasiyana kudai so. Thank God you are blessed. I'm sure by time to time we want to pray for the church. We want to pray over your life. Right hand yenyasha. Right kana yakubata Mwari chinonzi anointing match. Ndaitaura ndidzimamaza kuti mukadzi akane issue of blood. Haana kusvika achiti ndine issue yangu yeropa. Akabata mukombero. Issue ndobva yapera. Anointing inoziva problem yauinayo. Amen. Paakabata mukombero waJesu problem yakapera kunoti paakaita tap into the anointing addresses the challenge even without speaking. Amen. Amen. Mwari anotozva situation yauinayo and the grace is available.
The right hand of Peter. Monobana kubatwa akasimuka so. Sati akamabvi ake akava nesimba. Mwari vane zvinhu zvavanogona kutransfer through an earthly vessel anonzi munhu. Mary paakamhoreswa naEriza kugomo reJudhea, mwana anga ari mudumbu. Kureva kuti mwana ari mudumbu ane zvaakanzwa kuti this gifting is not ordinary. Yaudza a turnaround in my life. Pane chinhu chiri mauri chinongoda somebody to shake your hands. And dzimwe nyasha dzinominister destiny yako. Okay. Is there anyone anoita perceive in this spirit anozviona madreams preaching somewhere? Just raise your hands. Stand up. Where is anoita anozvifika muzvisenses? Just come to the front. I have dreams preaching. I need you. Nobody John Arimau, Adam, which were quicken. Raise your hands, people. Raise your hands, raise your hands, raise your hands. Somebody decree that I declare.